Hello guys, tokugamuchirai kune chimwe chirongwa chezim Facebook secrets and confessions. Regai tipinde muma secrets edu tione kuti zvakamira sei. Hanzi hello mukoma, please vigai chitupa. I am a 23-year-old lady. Ndakadanana nemukomana aive akura achiita senge aida kundiroora. Ndakanyengereka ndikarara naye apo ndiyo yainge iri first time yangu. Ndakange ndamuudza kuti ndiri mhandara ende chaive chokwadi, but handina kubleeda patakarara tose. Akabva atanga kundiudza kuti ndakanga ndisiri mhandara, handina kuita nhumbu, but mukomana akabva atanga kuita low apa ndiye akanga atanga kurara neni. Kubva pandarara naye ndine problem yekuvaviwa kusikarudzi yangu, zvopedzisira zvakurwadza. Nyaya yangu iri pakuti handikwanisi kumuregerera ini for what he has done to me. Apa ndava neumwe mukomana anondida, but aiti ndoda musikana mhandara, saka ndiri kushaya kuti ndomuudza sei kunyange achifunga kuti ini ndichiri mhandara. Ndinokumbira kuti mundipewo maadvice and support. Regai tipinde mumacomments tione kuti hanzi kudi. Hanzi neumwe why iye achiti anoda mhandara. Vanhu vakudaro ndo vanenge vakambovata nevasikana vakawandisa, then iye paanenge oda kuroora oti ndinoda mhandara. Zvikanzi neumwe muudze chokwadi kuti pane munhu wandakambosangana naye, ndiko kuti marriage yako izofamba zvakanaka. Zvikanzi neumwe first enda kuchipatara urapiwa problem yauinayo, kwete kungovhurira gumbo mukomana wose wawaona. Uyezve make sure kuti matanga matesti waropa, nekuti chasara uchajoina chirongwa. Ndiwo mamwe maadvice angaripo panhau iyi. Regai tiende panyaya inotevera. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Hanzi hai mukoma, ndokumbira kuti muvige chitupa. Mukadzi wangu akanditi ini ndiri mhandara. Zuva randakavata naye iye aiva kumwedzi achinyepera kurwadziwa. Hapana kana ropa rakarasikira. Ini ndakazviona kuti ropa iri ndere kumwedzi, asi pari zvino ndinongo pretenda as if ndakamuwana ari mhandara. Iye akaoma. Regai tipinde mucomment section. Hanzi neumwe ko iwe wakadi kungoburitsa ubva wamuudza kuti ko ungavata neni uri kumaperiods ko ukandikuvadza. Zvikanzi neumwe hazvina basa, zvinowanikwa as long as you love her. Zvikanzi neumwe ndizvo zvinokonzeresa kuti varume mupere simba pabonde nhau dzekuvata nevakadzi vari kumaperiods. Regai tiende pane imwe. Hanzi nyaya yangu ndeiyi, ini nemurume wangu hatichazivi kuti ndiani ane problem. Murume wangu ane dambudziko rekukasika kurasa urume hwake ini ndisati ndakuda kurasa. Chingava chii Nhai? Tatova ne 2 months zvichingoitika kuti anokasika kurasa mbeu. Ndio imwe nyaya yatanga tinayo. Regai tipinde pane imwe nyaya inotevera. Hanzi hello mukoma, ndisvitsireiwo nyaya yangu kudare. Ndokumbira kubvunza kuti vaseline yakasangana nesalt haikuvadze here kana uchiishandisa semasuwo uchiita yekuisa mukati menhengo? Mamwe marecipe yekuzanganisa salt nevaseline uisa munhengo yako semunhukadzi. Iyi yakaoma. Alright, regai tiende panyaya inotevera. Hanzi hello post for me as Heidi. Ini ndine makore 28. I just got married, but to my surprise ndeyekuti chinhu chemurume wangu chakazara tunenge tumapundu tuchena, uyezve musoro wayo
anoti haturwadze, but I'm worried, ndashaya wekuzviudza. He was hiding this for many years until ndazongosanganawo nazvo. Please, I can't even eat since the day I saw him. Ndiri kutofunga kuti nditize. Regai ndipinde muma comments tione kuti zvakamira sei. Zvikanzi nevamwe hanzi it's normal, anonzi mafadza baba. Zvikanzi chinongonetsa ndechekuti akangoviga asingataure, he was wrong, but zvagara zviripo. Zvikanzi neumwe just go to the clinic, then vachanokurondedzera kuti zvinhu izvi zvinowanikwa, varume vazhinji vanazvo. Regai tiende panyaya inotevera. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma Nashey, ini ndine problemu yekuti mukomana wose wandadanana naye anongopedzisira andituka kuti une masari. I have tried so many relationships and hapana chinobuda. Please help me. Regai tipinde muma comments. In fact, panyaya iyi there was someone that I approached, then avanditumira kuti chii chinonzi sari. So I'm just searching for the message tione kuti iro rinombonzi sari racho chii, because this lady atoti hakuna relationship yangu iri kulasta. Mukomana wese wandadanana naye anopedzisira andiramba, ende mukundiramba kwacho anenge achindituka kuti une masari. Alright, message yandaforwardirwa hanzi mukoma Nashey, please forward this message kuna Heidi. Yakatanga ichinzi hanzi mhando dzemasari. Kune rinonzi sari remudumbu rinonzi zimai. Sari iri rinogara mudumbu, ndiro rinochochonya mazai ekubereka mamwe masari ose. Kurigona chete kunwa mushonga unoriuraya mudumbu imomo rogezwa robuda. Kuti uzive kuti une sari remudumbu, zviratidzo ndezvizvi. Amai vanogara vachirwadziwa nemudumbu nguva zhinji, uye vanonzwa kakufufutirwa imwe nguva, kupera chido nebonde oro kurida zvakanyanyisa. Zvikanzi kune rimwe rinonzi sari repamuromo wesikarudzi. Iri ndiro rinoita kuti amai vazvare vana vakafa oro nhumbu dzinobva. Rinoberekwa neriya zimai riri mukati. Iri unorichekwa zvako wozora mushonga. Parabviswa pacho ipapo ndipo panozorwa mushonga, asi unofanira kupiwa umwe mushonga wekunwa kuuraya riya zimai rinenge riri mudumbu. Zvikanzi zviratidzo zvacho, kana waita sari repamuromo wesikarudzi, unonzwa kuvaviwa pasikarudzi, ipapo murume wako anogona kutadza kupedza bonde, nhengo yake yapera simba, kana kukurumidza kurasa mbeu pabonde nekuti anenge achirigunzva nemabhora ake. Saka rinobva rabudisa mvura, uye rine mvere, saka mvere idzodzo dzinobva dzasimba zvekubaya mabhora. Mvura dziya ndidzo dzinopinda mukati mababa vobva vapera simba, nhengo yavo inopera simba ipapo. Rinochekwa wopiwa mushonga wekuti rife, asi wozopiwa umwe mushonga wekunwa wekuuraya riya zimai rinenge riri mudumbu. Zvikanzi kune rimwezve sari rinonzi sari rematsatsa, utwu tupundu tunoita mumatama esikarudzi yaamai nechemukati. Tumapundu utu tunobuda urwa twakaungana panzvimbo imwe chete kudaro. Kurapa kwacho tunoita zvekuparwa poiswa mishonga yekuomesa, asi unofanira kuzopiwa mushonga wekunwa zvekare. Zvikanzi kune rimwe sari rinonzi sari gono. Iri isari riya rinowanikwa kwese kuvanhurume nekuvanhukadzi. Rinobuda kutsvina.
zvikanzi zviratidzo zvesari gono zvakamira sekudai. Kana umwe wako ane sari gono, iwewe unoita gosoro, loss of appetite kana kuondoroka. Sari iri rinochekwa then rozorwa mishonga, asi unofanira kunwazve umwe mushonga wekuti zimai racho mukati rife. Zvikanzi udzai haidhi kuti atsvake muti unonzi muChristmas tree kana kuti muparadza makore, ngaatore mashizha acho opisa dota racho ozorera pane sari oro mhopo, zvinopera for good. Zvikanzi kune vose vane masari emukati nevanonetseka nejeko, tsvakai maonion 5, isa mustone drink 2 liters, wobva wazvisiya zvakadaro usiku hwose. Mangwana muka usefe onion iya, inwa stone iya half a cup before you eat anything in the morning and half a cup before supper. So unonwa ka2 pazuva. Kana wanwa uchaona masari aya achidonha ega. Kana apera kudonha zvose zvinobva zvanaka. Uyezve kana dziri nhau dzembereko unokwanisa kubva wakasira kubata mbereko. So then pabva pauya futi imwe message zvikanzi neumwe masari anoita kuti usvodze nhumbu, utadze kutoibata nhumbu yacho, usaita any stable relationship, uite kusemwa oro murume wako anokuhurira kumaperiods unopedzisira, maperiods ako anopedzisira asisina order, unoita munyama mumabasa. Sari rinokonzerwa nekuroyiwa kana kushinirwa through even though mamwe acho anouya naturally. Sometimes ukarara nemunhu akagadzirwa unokwanisa kubuda iro sari, kana kuti ukarara nemunhu akashereketerwa unokwanisa zve kubuda iro sari. Zvikanzi mamwe masari awa anoita zvekugadzwa munhu, mamwe acho anongouya zvawo. Zvikanzi I remember umwe murume kuchitungwiza akabuda musana after arova vanhu. He was a bully and akazogadzirwa akaita musana wakareba kunge ameno. Zvikanzi kurapa sari is the same method inoshandiswa pamapiles. Fungaidza matoto ehuku, tora ndove yedhongi yakaoma and woipisa, gutsi hwacho woenda pakanyama ikako, pisa makwati emuti unonzi muparamhosva, wofungaidza utsi kuzasi kukanyama ikaka, tsvaka powder yejinja then woizora, asi recipe yejinja inorwadza. Zvikanzi kana kuti tora mupini webadza kana kuti wedemo, but zvinoda usiri kushanda zvachose, then tsvaga hangaiwa padzinoitira matoto paya, then zora mupini uyu, wozora matoto, but matoto usabata nemaoko, just tsikirira mupini webadza kana kuti mupini wedemo mumatoto. After that tora munhu mukuru oti pane matoto ipapo, obaya nyama iya kuidzorera, then mupinyi ngauraswe musango pasina anobata, and kana warasa usacheuka woenda. Zvikanzi musana unobuda kanyama a little bit, dumbu ndiro rinofambisa tsvina. Zvikanzi masari ndiwo anoberekana, mamwe anotowanikwa kunzira kunobuda netsvina, mamwe kusikarudzi, asi akaita kunge mhopo. Ndizvo zvimwe zvandinoziva panhau dzemasari, and I wish the best kuna Haidi. Regai titsvake imwe nyaya zvekare. Confession inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma, please post for me as Haidi. Ini mbereko iri kuramba, ndine 4 years ndaroorwa. Chiri kuitika ndechekuti ndiri kujamba maperiods.
sekudai kubva March handina kuenda kuma periods until July. Ndakazoenda muna August. Pandinojamba ipapo ndinenge ndichitonzwa masymptoms emimba chaiwo, asi ndozongoenda normal period isina kana maclots, dumbu rangu rotoserera uye masymptoms awa anobva apera. Muna May amwene vakauya vakaona dumbu vakandibvunza kuti murora kasi une mimba, ndikati ndava ne3 months ndajamba maperiods, saka vaitofunga kuti ndine mimba. Asi chakandishamisa, mwana wavatete wangu wandinogara naye akati musi wabuda vamwene vangu vava kuenda, ini ndanga ndisipo pamba, ndainge ndamboshanya. Akati vamwene vangu, akaona vamwene vangu vachitora mapenti angu vakaisa mubhegi mavo. Please post for me as Heidi. Yo, ndo imwe confession yanga iripo. Regai tiende panyaya inotevera. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Secret inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi mukoma Nashey. Ndauyawo kuzotaura zvatakambosangana nazvo. Ndakajoina magrupu eurombwa paFacebook ndichiti ndichawanawo rubetsero, asi chandakazodzidza ndechekuti Facebook haina kana ng'anga zvayo yechokwadi. Ini nevamwe vanhu vatakasangana mumagrupu eurombwa takapedzisira tagadzira WhatsApp group tichiti tibatsirane kutsvaka ng'anga dzinorombesa, asi mugrupu rekutanga pane imwe ng'anga yakati inozvigona zvekurombesa asi yakarova vanhu mari. Takazogadzira grupu revanhu 10 apa tainge tongozivana. Manje taiti kana tikanzwa kune ng'anga yainzi yanetsa taibatanidza mari koenda munhu 1, asi aingodzoka asina chaainacho. Kusvika nanhasi hatisati tawana kana anorombesa. Takaenda kung'anga dzinosvika 12, hapana kana chakabuda. Saka ini maonero angu ndeyekuti paFacebook hakuna kana ng'anga inorombesa. Vazhinji ng'anga dzinoadvertisa paFacebook vanhu vanenge vachingoda kutsvaka kubira vanhu mari. In short, ndiri kuti Facebook haina ng'anga. Ndiyo confession imwe iyo, hanzi ndakadyirwa mari paFacebook ndada kuromba. Regai titsvake imwe confession. Confession yedu muzuva ranhasi I think yekupedzisira yakamira sekudai. Hanzi ndivigeiwo kuseri kwebhini. Ini ndiri murume ane makore 33 ekuberekwa. Mudzimai wangu ane makore 25. Dambudziko nderekuti mukadzi wangu haana matinji. Apa ndinofarira matinji. Ndinombofunga ex yangu but hakuchadzokereki. Ndingamuudzawo sei mukadzi wangu kuti ndizvo zvandinofarira ndisingamutsamwisi? Rimwe dambudziko nderekuti anonhuhwa hapwa zvokuti kana ndakamuhaga ndinonzwa kuda kurutsa, but roll on ndinomutengera asi haaishandisi. Kugeza anogeza asi hapwa dzake dzinonhuhwa. Please post for me. Yo, ndiyo confession yedu yekupedzisira muzuva ranhasi. Regai tiverenge macomments tione kuti macomments akamira sei. Macomments edu akamira sekudai. Zvikanzi kana achinhuhwa hapwa ngarare akazora usoda usiku zvinopera. Zvikanzi neumwe matinji bata udhonze wega anokura paunenge uchiita romance. Zvikanzi neumwe usanyepa mukadzi wako anogeza asi kungoti wafunga ex wako. Zvikanzi neumwe mutengere hair remover but kana matojairirana nyatsomuudza kuti baby shandisa roll on. Zvikanzi neumwe ngaageze nemakoko esadza then nzeve chimuudza kuti amai mwana ini ndizvo zvandinofarira. Guys, ndiwo mamwe ma secrets nema confessions atanga tinawo muzuva ranhasi.
nyaya yekuita kuti ndiuye pano inyaya yekuti pane musikana angachiti ndine dambudziko hombe. I have many boyfriends vandarambana navo, asi maboyfriends angu anongondiramba nesame story. Hanzi same story yavanongotaura ndeyekuti hanzi une masari. So pane umwe munhu azouya kuinbox kwangu akandipa imwe long message yandabva mukuverenga. So I really hope kuti this will help kana kune vamwe vachateerera vanenge vane masari kuti zvinogadzirisika. And kana uchizivawo kuti iwo masari acho, kana uchiziva imwe explanation, you can write mu comment section kuti chii chinombonzi sari. I really hope ndakambotaura nevamwe sisi vanoziva izvozvo. So she agreed kuti she can come and do a live with me. So I really hope that one day pa Facebook tichaita live nasisi vavo, then vonyasorondedzera kuti chii chinonzi masari, then I'll come back and then ndozoposta video yacho. So just keep watching this space. Anyway, thank you guys for listening. It was your boy. Until we meet again, happy secrets and confessions.